Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 36 years ekuberekwa but ndinogara ndichingozviseka hangu. Ndinoti kana ndikafunga nyaya iyi ndinobva ndatanga kudzungudza musoro kuti shuwa ndakatodyiwa neumwe munhukadzi and I had never told anyone my story. This is the first time ndichitotaurawo nyaya yangu iyi, kudyiwa kwandakaitwa neumwe socialite wepa-social media. So I even felt so embarrassed kuti ndinge ndichiudzawo vamwe vanondiziva, even my own sisters, because I kept on thinking kuti vanozoti kudii ndichivaudza kuti pane nguva yandakatomborohwawo bag neumwe mukadziwo, ava vakadzi vari very famous paFacebook. So zvakaitika mukoma ndezvekuti inini nemurume wangu takauyawo kunoku kunyika yevatorwa and I am really living comfortably muno munyika yeSouth Africa. So when I came here with my husband takabva tazotanga zvimabusinesses zvakasiyana siyana. So out of the many businesses that we were trying out, there was actually one that proved to be very successful. In that business, we have about 50 workers. Saka you can just imagine kuti with all the money that we have, kana okazongosangana nemunhu anenge achida kutokushandisa but achikushandisira mbiri yake, kana aziva kuti that is how much you are worth, kana munhu akagara aziva your net worth, munhu anobva atokushandisira advantage. My advice to other people out there, I don't think kuti it is necessary kuti kana ukasangana nemunhu waunenge wasangana naye then wobva watotanga kutoudza munhu kuti this is how much I am worth and this is how much I have in my account, because kunze uku kutori nevamwe vanhu vatori nekamweya kekutongoshandisa vanhu but vachitongoshandisa kambiri kavo, because once you meet with a celebrity pfungwa dzako at that time dzinenge dzava kusatomboshanda. I understand uyo musikana uyo arikuti ari kuUK kuti by the time that she spoke with that guy paakaunzwa pastage, at that time kana ukangogara waunzwa pastage with the best artist, the one that you considered to be your favorite artist, amene zvaunongoita, so it is so electrifying zvekuti you let all your guards down, and even the person kana akatanga kukukumbira mari you don't even think about it. And chinonyanya kundirwadza chinoita kuti ndisaudza or anyone my story, it is because I have other relatives vekutoti vanototambura, but during those days pandakadyiwa ipapo ndaitosarudza kutoti zvitori nani kutoti ndinge ndichitogifta mucelebrity uyu. So what happened was that ndaiva neumwe mucelebrity wandainge ndichitofarira zvekutodaro. I used to follow a lot of them but now ndakakwita hangu, because maybe inini ndine addiction yekungoti mucelebrity wandinenge ndafarira ndobva ndatotanga kutomugifta nemazimari. But during those days kunyangwe murume aiti kana akataura ndaisatombonzwa, and munongozivawo kuti kana mari iripo it is not about the husband who will be complaining kuti mari yauri kuburitsa yakawanda, but it will be about him telling me kuti the way that you are into these people's lives you need to let it go. It is not necessary kuti unge uchiziva kuti munhu amuka sei adyei uye acharara adyei. What about your relatives? Have you phoned all of your relatives? Because at that time ndaitomeka sure kuti uyu munhu wandaifarira ndaimufonera makuseni masikati manheru ndichimubvunza all of the movements kuti konasi kuri sei, nhasi kuchadyiwei. And kana munhu aiti kana akagara acomplaina achiti haanawo kana mari, then I made sure kuti ndaibva ndatomutumidzira mari ndainge ndisingazezi. So what happened was that because of my love and the way that I was gifting, takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoiswa mune rimwe group, ndokubva tazoiswa mune rimwe group. This was when our celeb was supposed to come here to South Africa. Saka celeb wedu paaiuya kuno kuSouth Africa we were supposed to go, pane imwe nguva pakambopisa zvichingonzi matii party. Isuka ndisu mbinga dzacho dzaitozivikanwa kuti ndisu mbinga dzacho, saka tainge takatoiswa paforefront. So mukoma we organized the venue, tikaorganiza kwainge kuchifanira kuti kunge kuchinogara celeb iri. So when we were discussing this issue mune rimwe group, like a private group, so ndopandakabva ndazongotumidzirawo picture remba yangu, because kuno kuSouth Africa tine dzimba dzedu 5. I then sent one of the pictures yeimwe imba yedu
iri mune imwe estate. So I just wanted to do like a reference, kuvarakidza reference kuti uku ndokwatenge tichida kuti our beautiful celeb ange achizoenda kunogara ikoko, kuitira kuti kana munhu ozoitawo malive paya ange achizoita malive ari panzvimbo pekuti panenge pachionekera. That was when I made the mistake. Kana vanhu vose vakanyatsokuona kuti iyi ndo inonzi mbinga race, mbinga yemambinga chaiyo. So after I had sent the pictures of my house, vanhu vakabva vati, is it possible that you can send more pictures like mukati mayo and stuff like that? So I then asked one of my maid, because ikoko akugare like munhu, tinongotiwo when we want to go to that part of the province tinenge tichigara ikoko. I quickly called my maid, ndikabva ndamuti ange achimuka. She then woke up, mukoma wainge huri usiku, but munhu ndakamuudza kuti amuke abude panze, then ange achitora mavideo of that house and also indoors. Munhu ndokubva atora mavideos akabva anditumidzira. All that I had to do was to forward those videos into the group. Ndakati ndatumidzira mavideos iwawo mugroup, vanhu vakabva vati there is no need yekuti tinge tichizoendesa our celeb to any hotel, because this is the hotel that we have been looking for. Ndakabva ndatofara paya, and I felt so much grateful. Ndichitanga kufunga kuti saka my favorite celeb is going to be staying at my house. This was like very wonderful. And when she came here, ndini ndakatobhadhara mari dzacho dzekuti ange achiuya kunoku. Munoziva kuti kana uri panzvimbo yekuti unenge wabhigwa, you keep on wanting to show vanhu kuti sure mari ndinayo. So panguva yacho iyoyo patainge tichiraisa mari dzekuti pange pachitengwa matickets, so ndakaona sekunge vanhu vainge vachikonorerana mari. Inini nekuziva kuti ndiri munhu ane tuma businesses twake, because ndine maboutiques angu uye zvekare ndine mahair salon nemamassage parlors angu. Ndakabva ndati ladies, in life there are some times whereby you don't even know to discuss about these issues, dzekuti saka achatenga ticket rekuuya kuno kujozi ndiani, kwachazotenga rekudzokera ndiani. I'm going to do it. Ndakabva ndatongoenda online paya ndokubva ndatonobhuka, and I booked the flights with the return tickets. Ndokubva ndatodzoka mubhuku ndikatoti already done. Ndakabva ndatotanga kutobhigwa paya. So when the woman came here, takabva taenda tikanomupika up, but it was only a select few, like group rembinga ndo rakaenda. And I then asked my husband for one of his car. Tikatoenda kuya tikatonopika celeb yedu neG-Wagon yemurume wangu. And from there on, we drove straight to the house, like our mansion. Yo mkoma celeb ndakatoona kutoti rainge ratonyatsokunakirwa ne the whole set up. And from there on ndopa ndakabva ndazotanga kukumbirwa mari. Ndakakumbirwa mari kani, even at that time patainge tichiita zvimati zvacho izvozvo, zvimati party, moving from one province to another, ndainge ndichingokumbirwa mari chete, ndichingokumbirwa mari. And what pains me the most is that even though mari dzimwe dzainge dzichibuda muhomwe mangu, but handina kana kumbogara ndakamentionewa page remunhu uyu wandainge ndichifarira, not even a simple thank you. Kunyangwe munhu paakatombotora mavideos achiita malive ake ari mumba mangu, hapana kana zuva rimwe zvaro paakambotaurawo kuti mumba umu mandiri mumba manhingi, because I thought kuti munhu uyu nezvose izvi zvandiri kumuitira, sezvo achiziva kuti I have my saloons uye zvekare ndine mamassage parlors angu, munhu ano reason now. Handiti you just mention kuti ladies, you see the way that my hair is looking really good, nema nails angu ndaitwawo nails kwanhingi, so that ndinge ndichizowanawo customers at the end of the day, kunyangwe zvangu ndainge ndichibuditsa mari. But the woman never even spoke, and the woman never even mentioned my name. But still I had that addiction yekuti I am really close to a celebrity. Mkoma mukadzi uyu takamuitisa nails and all of these things, all the bills, they were paid by me. Akaitwa massage, akainstolewa mawig, and I actually had to buy this very expensive wig just to impress her. Ndakamurakidza rudo rwekuti kunyange kusvika muzuva ranhasi amai vangu, I have never been able to show her such kind of a love. But at the end of the day, I realized that this love that was there between me and this woman, it was nothing but material love. And kubva ipapo mukoma ndo pandakazotanga kuzvidzikinura little by little.
yetu, because when this woman had returned back, murume wangu ndo paakazogara neni pasi akanditi, so when this woman, this celeb of yours paakauya kuno, how much did you spend? Unfortunately my brother kuti ndinge ndichiudza murume chokwadi ndakabva ndaramba, but with time manje mashoko emurume wangu they kept on ringing into my ears. Ndakazoti one day ndikabva ndazozvipa zvevindi, because this woman I used to gift her, ndishandisa imwe account yangu yeAbsa yandisingashandise for some unnecessary expenses, so ndakangoti ndazodownloada that bank statement. Yeah, that was when I saw kuti ndakatodyiwa, and ndakatodyiwa zvekudaro, because in a single month mari yandakaspenda on this woman, mari iyoyo inosvika kuma 220,000 rands, mari yandakangospenda on a celebrity mukadzi. Dai kwanga kuri kunzi ndakaspenda mari iyi pamurume, vanhu vaikwanisa kuti aiwa handiti mainge muchiita zvechihure, but ndaitongonakidzwa mukoma kuti munhu ndinotorwa mapictures naye, I have access to that person, sezviya zvatinongoitwa nemaprophets kuti you can call the prophet at any time that you want, because muchechi imomo ndiwe unenge uchinzi une mari. So I just had that opportunity yekuti kunyangwe ndiine mafriends angu ndaibva ndati let me call her, ndobva ndatotanga kutofonerana naye tichitoita zvinyaya. We could even gossip for more than 2 hours tichingoita nyaya and just impressing everyone kuti I am connected to this woman. Even my pictures taitorana maselfie, then iye aitombonditumidzirawo maselfie, but what she did was that she made sure kuti out there people never knew about me. Ndiyo nyaya yangu iyi mukomanashi yekuti inyaya yekutoti handitombodi kuti hama dzangu dzinge dzichizviziva kuti this is what happened between this other celeb. Kunyangwe murume wangu handitodi kuti ange achiziva kuti this is how much money that I blew on this woman. Iye murume wangu anotongoziva kuti pane mari dzakabuda dzichishanda, nekudawo kwekuti mari yatiinayo yakawanda kwatiri. This 200 and something that I lost on this woman, it is just like a drop in the ocean, but mari imari mukoma, mari inongorwadza. Anyway, ndiyo nyaya yangu I know kuti vanhu vazhinji vachangoti wakakaura, but people need to understand kuti when you are dealing with celebrities, amenoso zvinongoitika, it's like there is a spirit that will just make you to go blind. When you are with a celebrity, you do not think properly. All that you'll be thinking about is like how wonderful this person is, the person that would have allowed you into his or her life. But chaunenge usingatozivi ndechekutoti munhu iyeye anenge atokuselecta from amongst 1,000 of his followers, avo vanenge achitozivira kutoti nhingi nanhingi ndo vane bhegi, then over azokuataka. So inini hangu what I suggest is kunyange uchifarira maceleb rako raunenge uchifarira, but it is very wise kuti when you are meeting with this kind of people, you do not actually reveal them your true net worth, because pakuzoudza vanhu kuti inini I am a millionaire, inini zvikazodai, I think kuti any living human being will try to take advantage of that. It is like when a young girl starts to date a sugar daddy, nyaya inenge iripo ndeyekungoti uyu mwana uyu anenge achidata munhu mukuru kwaari anenge oshandisirwa brain, pfungwa. Saka I think kuti ndo zvinoitikawo kwatiri isusu mafans when we are interacting with our celebrities. Ivo vanotozviziva kutoti you are my fan and you will go crazy about me when you meet me physically. So then ivo vanenge vachitokutorera advantage paunenge uchifungidzira kuti ndikutoragidzwa mazirudo neceleb yangu, but iwewo manje unenge uchitoshandisirwa mukana paya. So this is my own story mukoma. I am not proud of the things that I did. I know kuti mari iyoyo yandakatoshandisa izvimwe kuda dai kwanga kuri kunzi ndakatoishandisira pane dzimwe hama dzangu dzinototambudzika. Even up until today they will still be thankful kuti muzukuru wedu kana kuti amai nini kana kuti whatever what she did to us, we will never forget her. But I chose to blow all of that money on a Facebook celeb zvangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi to me 200 iyoyo it's like a drop in the ocean. Akomana musadaro akomana, 200k imari yakawanda akomana, zvekuti ikatopiwa umwe munhu anokwanisa kutomhanya mushini kutotanga kutopenga, but hanzi
kwandiri it's like a drop in the ocean, but ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingopawo yambiro, ndichingoyambirawo vamwewo mafans kuti paya pamunenge mo mixer and mingling nemaceleb musazongomhanyira kutaura kuti inini mubank mangu mune 100 million, because munhu anenge atowanawo mukana wekuti ange achitowanawo zvimari kwauri, achitokunwa muto paya. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana uinewo nyaya yako yaunodawo kutiudza, please come to my inbox. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 44 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndichingodawo kureurura izvo zvandakaita nemukadzi wemunhu. So muchinda wacho ainge akamboenda kumusha. Pamba apa patinogara ndingangoti we are about 8 families. So inini ndiri munhu angu anozvifarira doro rake. So pane umwe musi apo pandakatobva kubasa, madhamu vainge vasipo mazuva iwayo, vainge vari kumusha, saka ndaitovawo bachura. Ndakabva ndabva kubasa ndainge ndakatobata madoro angu, mablack angu. So ndakati ndasvika pamba ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndakanganwa makeys kubasa, ndokubva ndazotanga kudanidzira paya. Sadza avo vandakazosvika pakuzorara navo ndo vakabva vazoya vakabva vandikinurira, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndakanganwa makeys kubasa, vakabva vati zvakanakai. So vakabva vandibvunza kuti naimi ko mumaplastic bag munei, mativigireiko chinonaka. Ndokubva ndavaudza kuti mainge maingova nemadoro. Ndikabva ndavakumbira kuti kana vainge vachikwanisa vange vachizondibikira, sezvo vainge vachiziva kuti madhamu vangu vainge vasipo. Vakabva vanditi mari, because iyi yatova peace job. Ndikabva ndavati kana muchikwanisa kundibikira tukunonaka ndinokwanisa kukupai 500. Vakabva vati paribo. So ndakabva ndazokumbira nhamba dzavo ndikati sezvo ndisina nhamba dzenyu chindipai nhamba dzenyu kuitira kuti ndinge ndichizokubvunzai kana zvinhu zvaiti kana zvava ready. Ndokubva vati bo. Ndakabva ndavabvunza paya kuti zvatoita bo here. This was somewhere kumapast 6. Vakabva vati ndatokanganwa kukubikirai ini. Ndikabva ndati chiuyaika mungobika kuno. Vakabva vati iri bo. So vakabva vatouya madha vaya vakabva vatosvika tichitonwa zvangu doro rangu. Vakabva vati ivowo vainge vasina kana kumbogara vakanwa doro muupenyu hwavo, saka she just wanted to taste kuti doro rinonaka here kana kuti rinovava. Ndakabva ndati kuti munge muchingotanga neblack label panoti remei, chimirai ndinge ndichikutengerai awa mabrutal. Saka ndakabva ndazovatengera zvemabrutal fruit. Ndakabva ndangoti rekedzai tinge tichingoita zveuber. Tikabva taita zveuber ndokubva tamhanya tikabva tanotenga doro. Mukoma pakuzodzoka paya madha ava ndainge ndakatovabata ruoko. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda vachandisundidzira kure, but tainge takatobatana maoko paya, takatolokana zvigunwe zvedu, ndokubva tadzoka tikabva tatanga kunwa zvedu. So vakangoti vachingotanga kunwa ndikatoti shasha iyi ndinokwanisa rova game down kai. Ndikabva ndavakurudzira kuti vange vachiita doro rekudhudhudzira, saka vakabva vazotanga kunwa paya vakati du. So apa ndainge ndichiitira kuti doro riya rikasike kuva dhaka, because kana ukaita doro rekudhudhudzira kana wakagara pasi paunozosimuka manje doro iri rinobva razosimukawo richimhanya richienda kurozvi. Vakazoti paya time ndikabva ndazovati chigadzai kachipoto. Munhu akati achingonosimuka kudai ndiye dzedzere achidzedzereka. Ndokubva ndatohaka munhu ndikabva ndatonomuti pambedha. Munhu haana kana kumbogara acomplaina. Ndokubva tatorara tose paya, takarara tose usiku hwose. So madha ava unfortunately ndakasangana navo pabonde ndisingashandise dziviriro, because ndainge ndisitorina kana maprotector acho. But manje mukoma ininika chokwadi ndechikuti ndine imwe siki isingarapiki. Siki iyi yandiinayo mukoma handitombozivi kuti yakabva nepi. Maybe womumahure iwawawa awo andinongosangana nawo randomly. Uye zvekare inini nemudzimai wangu tatova I think ne about 8 years tingori pachirongwa. So mukadzi uyu ndakarara naye ndisingashandisirane naye dziviriro. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Ndomuudza here mukadzi uyu kuti paya patakasangana pabonde, I did not mean kuti ndinge ndichirara newe pasina dziviriro tisati tataurirana, because inini ndagara ndinotonwawo mapirits. Kana ndongonyarara zvangu ndotongozviudzawo kuti hamenowo ikoko. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section. Ndakangobatwawo neruchiva, nayewo akangobatwawo neruchiva.
tikatoita musikanzwa yedu tikatorarana zvikabva zvatongogumirawo ipapo. Please assist me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakangoti munhu game down, but ndainge ndisina maprotector ndikatoona kuti this was too late. Kana ndikamboda kuenda kunomatenga maybe munhu anobva azoramwa, ndokubva tatorara tose usiku hwose. But unfortunately number 1 ndine sick isingarapike, number 2 ndinomwawo ma-ARVs nemudzimai wangu tava nemakore tichingonwa ma-ARVs. Saka ndovaudza here madha ava kana kuti ndongonyarara hangu. Hey, zvinotyisa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.